So Bruno arituka nevanhu nyaya yekutsura kwaaita mama Rasta hanzi ngaatanga anotsura mai vake first cause vanotukawo vanhu pasocial media. Let me just read post yaanyora akadelete. Hanzi my 2 cents pane avo unogona kufunga kuti wakapenga iwo chipenga kutuka zvinyadzi papublic haisi dhiri kutuka asina kukutadzira because of my likes hazviko. The same people vari kuomberera maoko vachiti wakapenga pakutaura zvicherudzi are the same people vanokushora kuseri uchayeuka bako wanaiwa be nice my sisi zvekunzi nevanhu ukurira ukupisa usanyebere kupisa hako hausi iko kutaura broken English ndokupisa kwacho here. So ndoida kunyatsomutswa neCat family handisi kunyatsoiona kuti tiri kuenda kupi chaiko because mama Rasta nenyaya yekungoti vakati vanofarira madam boss ndo yava kutopinzwa busy kapana because hatina mbonzwa chiti ndakavenga maititi hatina mbozvinzwa izvozvo. And to come think of it kuti Bruno uyo akatonzi ishamwari yangu papodcast hatina mbonzwa anything bad chakataurwa about Bruno, but Bruno ari kutaura kuti uri kunyanyisa kuda kutuka stereki vanhu ivo vari kukuomberera vari kutotadza. Hatisi kusapota kuti mama Rasta must continue kutuka vanhu, but tikungoda kungotaura kuti iye mama Rasta namaititi chakasiyana chii pavari. Chii chakasiyana amaititi havana 2 million followers nekutuka vanhu. Anogoshaya sei mafollowers iye akutopinda mu100 nyaya yekutuka kwacho ikoko. Handisi kusapota, don't get me wrong, handisi kusapota kuti mama Rasta ina handitodi zvekutaura zvinyadzi and stuff, but ndiri kutongoti it's a cattle calling each other black. Ameno ndiyo statement yacho here, but whatever mazvinzo zvandoda kutaura. How can you say kuti munhu ngaamire kutuka ngaite sei? Hanzi nevanhu wakambotsudzawo here amai vako first, because tiri kutonyatsoona maititi in mama Rasta. Saka don't come to uchida kuite uyu hanzi tangai mamboenda kumba kwenyu mumboita family meeting namai vako ozotanga zvako kuya zotsura mama Rasta, because mama Rasta mhosva yavo ndeyechii ndaona futi Enifa achinyora futi hanzi handifunge kuti mai vangu vanombokuziva ini chiko chikunetsa muroora tine runyararo isu live to enjoy your peace nguva yekuti mbiri nemastai vamwe yakadarika do you zvinokufambira titende. I don't think kuti mama Rasta vari kuda mbiri. I don't think so, because mama Rasta dai vaida mbiri nemastai vanhu vanenge vakazvita kudhara pavaita zvekaranda paya after vakambotonhora vakaita sei dai vakaita zvemastai vanhu. This time mama Rasta vari kungoshaina nekungogona kungotaura chete nekungoita majokes avo iwaya. She's shining. Kutuka vari kutuka zvavo here and there and but to be honest mastai vanhu haasiri wari kuita kuti mama Rasta vave famous, but it seems as if Cat family yakutoataka zvisingatomboite. Ndatoona vakutoposta kutoti aiwa isusu seCat family we are no longer being associated. Vari kuita karinga kuti we are no longer being associated na Diamond boss akwira na Ketina vanenge vakuda kudzoka kuda boss maititi mazono atinyarareka. Ndaona live yavaita makuseni I think yange ngori ne100 something vanga vachita zvavo zvebusiness chichi, but vanenge vari kunge vatonhora mazuva ano zvinenge zvati tonhore havasisiri that kana vakaita chinodiwa pana maititi is because of drama. If she goes away from drama ravanoita riya hapasisina maona manje. So vanhu ngavaunderstand kuti even mama Rasta chiri kudawo pana mama Rasta ndo zvavari kuita izvo zviya. Signature yamaititi iyoyoyo ndo iri kufuti kuna mama Rasta. So zvekutsudzana zvekuti takutocreata mafamilies nenyaya yekuti vakati vanofarira madam boss ndo pakangotadza mama Rasta ipapo pekuti ndofarira Ningi, because you cannot say you love Ningi iwo uri musocialite, because mangwana zvakutocreata division. Unenge wakutovengawo neteam yamai. I think it was so wrong kuti she loves madam. I mean, I don't know, but I think kuti ndo zvangovengerwa mama Rasta. Dai vakangoti handifariri ameno she was supposed to do it in a certain way yekuti vamwe vanhu havazosare vachifila offended, I guess.